Saka tanzwa isusu kunzi ngatimirei panzira tibvunze nzira dzekare kuti nzira yakanaka ndeipi tigofamba mairi. John auya manje akaparidza achitendeukai ushe hwekudenga hwaswedera pedyo. Ushe hwekudenga hwaswedera pedyo. Repent, for the kingdom of heaven has drawn near or at hand. So the king, after John's death, took the message of the herald. That is from Matthew chapter 4 verse 17. In his person, the kingdom of heaven, that is of God, had come among men. Kona iye Jesu zvaakauya panyika panapa, umambo hwaMwari hwauya maari iye. He himself was the present kingdom. So mukuparidza kwake iye manje samambo, anotaura iye achiti musafunganya pamusoro pekuti muchadyei, musafunganya pamusoro pekuti muchanwei, musafunganya pamusoro pekuti muchafukei. Takatarisisa mukati mekudya tinoona pana Matthew 4 verse 4 achitaura iye kuti munhu haararame nechingwa bedzi asi anorarama neshoko rinobva kuna Mwari. Izvozvo manje tichaona kuti mukati meshoko rake ndokudya kwaaitaura kuti musafunganya pamusoro pekuti muchadyei, nokuti mutende kana apo anofanirwa kudya zveshoko raMwari. Mukati meshoko imomo there is only one gospel. Hatina mamwe magospels akawanda wanda. There is only one gospel, that is the gospel of the kingdom, and that gospel is the gospel of God, for God is the source. We can get that at Romans chapter 1 verse 1 or Romans chapter 15 verse 16. And we have the gospel of Christ because Christ is the mediator. Romans chapter 15 verse 19. We also have the gospel of grace, for grace is its very soul. Acts 20 verse 24. The gospel of salvation, for salvation is the gift. That is Ephesians chapter 1 verse 18. The gospel of the kingdom, for God's kingdom is the goal. We get that from 1 Corinthians chapter 15 verse 28. The gospel of glory, for glory is its whole effect. 1 Timothy chapter 1 verse 11. And Paul says of himself and his fellow members, including us, we are the workers together with Paul. He said, my gospel, that is Romans chapter 16 verse 25, or our gospel, 2 Corinthians chapter 4 verse 3, for they were messengers as we are messengers. Now for the drink, Ephesians chapter 5 verse 18, that's the inauguration of the kingdom of God. With Pentecost, a new era begins. The age of the Holy Spirit, the difference from the Old Testament is threefold. That is the extent. Under the Old Covenant, the Spirit came only on certain individuals. That is Numbers 11:29. Under the New Covenant, He comes on all believers. Acts 2 verse 4 and 17. And the duration. Under the Old Covenant, the Spirit in one instant worked only for a time. Numbers 11:25. Under the New Covenant, He dwells in believers. John 14 verse 17. Content and purpose. In the Old Covenant, the Holy Spirit only educated
and capacitated for service. But in the New Testament, it is for the awakening of faith, it is for the effect of new birth, the spirit of sonship, for educating, for stimulating service, equipping a spirit of power, for bringing about, glorifying, transfiguring a spirit, just to name a few. About the clothing. When one is baptized in Christ, he is clothed in Christ. We say anenga baptizwa muna Kristu, wafuka Kristu. Saka nekuda kwa izvozvo tanzwisisa isu kuti seek ye first the kingdom of God. Zvinhu zvese zvinowedzerwa kwazviri. Zvinhu izvozvo zvirimbori chii nokuti umambo tauona ko zvinhu zvirimbori chii. Tinoda kuti tiende kubook 1 Corinthians chapter 2, sorry, verse 2, verses 9. It says, asi sezvo zvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzwikwa nenzeve nezvisina kupinda mumwoyo womunhu, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Izvo kuona kuti zvinhu, pane zvinhu zvisina kuonekwa neziso, zvisina kunzwikwa nenzeve, izvozvo Mwari ndo zvaakagadzirira avo vanomuda. Now, toenda pana Matthew chapter 13 verse 17. Tiri kutsvaka zvinhu kuti tione kuti zvinhu izvozvo zvirimbori chii. Zviri zvinhu nokuti iye kana achitaura anotaura pamusoro pezvinhu sezvatambotaura kuti munhu akasikwa nemufananidzo wake wenyama, akasikwa nemufananidzo waMwari wemweya. Saka pane zvinhu zvinodiwa nenyama, izvo takanzi hatinei nazvo izvo, asi kuti tinofanira kungotsvaka zveukuru hwake, izvozvo zvinongotera mumashure medu. Matthew 13 verse 17 inoti, nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri kuti vaprofita vakarurama vazhinji vakanga vachida kuona zvinhu zvamunoona, asi havana kuzviona, nokunzwa zvamunonzwa, asi havana kuzvinzwa. Jesu akapindura akati, ndinokutendai Baba, Ishe wokudenga napasi, kuti makavanzira vakachenjera navakangwara zvinhu izvozvo mukazvizarurira vachechi. Saka zvinhu zvatanzi seek ye first the kingdom of God, zvinhu zvichazviwedzerwa, zvinhu izvozvo zvakazarurirwa vakachenjera, zvakavharirwa vakachenjera, zvakazarurirwa vachechi. Saka nekuda kwaizvozvo tiri kududzirwa pamusoro pezvinhu kuti zvinhu izvozvo zvinhu zvakaita sei. Topedzisa tiri pana John, 1 John chapter 1 verse ya 1 kuti tinzwe kuti zvinhu izvozvo zvaimbova chii nechii. 1 John chapter 1 verse 1, izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga, zvatakanzwa, zvatakaona nameso edu, zvatakatarira nezvatakabata mumaoko medu, zveshoko reupenyu. Saka zvinhu zvainzi tinowedzerwa, zvinhu zveshoko reupenyu. Pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Shoko iroro pavhesi 14 rakazova nyama rakagara pakati pedu. Kristu obva auya obva ati, anodya nyama yangu nekunwa ropa rangu achava neupenyu husingaperi. Saka anodya shoko raMwari nekunwa mweya mutsvene wake achava neupenyu husingaperi. Ndo zvinhu zvatiri kuona, zvatiri kutsanangurirwa mukati mesemoni yedu yezuva ranhasi. Shoko raMwari rinotaura kuna Ephesians chapter 6 verse 1. Rinoti, imi vana teererai vabereki venyu munasha, nokuti ndizvo zvakarurama. Nemhaka yei shoko ratsanangurwa richidaro? Pamberi pacho rinoti, kudza baba vako namai vako, ndiwo murayiro wokutanga une chipikirwa. Inzwa, murayiro wokukudza baba namai une chipikirwa, that is promise. Saka taakumbodzoka pashoko raMwari kuna Genesis tichibatsirwa na 1 Corinthians chapter 11.
inotaura iyo ichiti Mwari ndiye musoro waKristu, Kristu ndiye musoro wemumwe nemumwe, kuna kuti baba naamai musoro wavo ndi Kristu, uye musoro waamai ndi baba. Saka iwewo mwana manje wavapo nekuda kwababa naamai, uri pati yechififth pasapa wanziwe kukudza baba naamai, nokuti uyu ndio murayiro une chipikiro. Zvino kana tichinge tadzoka mai kuna Genesis manje, shoko redu rinotanga richidai so: akarayirwa naMwari ndi Adhamu. Eva asiri akarayirwa naMwari, asi Eva akanga ari muna Adhamu. Saka zvaarayirwa naMwari, dambudziko rakazouya nekuda kwenyoka Satani. Akauya akaisawo imwe vhangeri, vhangeri yakanzwirwa nemukadzi. Saka paita vhangeri mbiri, yaparidzwa naMwari neyaparidzwa naSatani. Yaparidzwa naMwari iri kunzwirwa nababa, yaparidzwa naSatani iri kunzwirwa naamai. Ndibate zvakanaka, handisi kuti anamai muno kana kuti vasikana muchazviterera ndikini mharidzo yaSatani, kwete. Nyaya yandiri kutaura ndiri kuti inini pamharidzo mbiri dzaiswa muEdeni, yatererwa nababa kana kuti yaparidzirwa baba ndeyekuti usadye this fruit, yaparidzirwa mai ndeyekuti idya. But honai confusion yazoitika manje. Mwari akati murume ndiye musoro wemukadzi, but mukadzi ndiye azoya nevhangeri kumurume, akutiparidzira murume vhangeri raanzwa kuna Satani manje. Izvozvo zvabva kuti murume manje azodona. Saka imi semayouth pakukura kwamuri kuita, zivai kuti mumba tina baba. Saka Bhaibheri ichiti kudza baba naamai. Inzwai rotanga nekuti baba robva rati naamai, kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Uyu ndo murayiro une chipikirwa, futi uri kunzi ndewekutanga une chipikirwa. Saka shoko randinaro nderekuti baba should be the head of the family. Anofanirwa kuteererwa naamai. Amai should submit kuna baba. Ndo shoko rakatsanangurwa naMwari. Asi isusu vana mai tiri pasi pevabereki vedu tichivakudza saizvozvo. Tisasiye vabereki vedu vachifa nenzara kumaruzevha kwavari uko, isu tichiita gochi-gochi tiri muno mumataundi, vamwe tichienda wana mereko. Izvo ngatisiyanei nazvo, ngatiteererei chaizvo vabereki vedu, tinzwisise chaizvo kuti shoko raMwari rinoti kudini. Kana tichinge tanzwisisa izvozvo tichakura, kana tichinge takura tichaziva nzira inova iyo Kristu, tobva tafamba mairi, zvinhu zvedu zvoendeka mune zvakanaka. Aiwa, ndinokutendai nekuteerera kwakanaka.